Yeah. Huh? That shit come down. What's that? That's what come in my. A bus. I'm not. That's what come in my. I don't know what to do. Guys, let me tell you something. Come close to me, my daughter. What up? Now you are true key. What up? What up, baby? Chaka gong wait and then some. I thought of it. You told Ryan to put out the band. But I see the movement. Saka should take a match. The business, no doubt, or not, since I gotta say, Chakanaka, she found my straight to there. Then, Dovi, Dovi, oh, and Dobada and Diroga. All right. Dota. Right. You are a match. What am I, man? Oh, Monza, no. You and the air is watching it. The wrong idea, and the car. I'm a business card. Papa,
Why?
ndino bandawa kuti hai. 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 Ah, kuto wazai kolanga chitondidai musoro mangu chai. Eh, waida kutendereza brain. Wana ka. Rongo tumurumuru naona ngo katata wani. Eh. Musa turangu. Yeko, eh, alright. Eh, makidara adiku yake zera. Okay. Eh, anoda kuti kuti kuti. Aiwa, ndoda ndoridza. Kana woridza bend machesa atori nguva. Aiwa, ndiri machesa wacho ka. Eh. Ndoda zvese lead, zvese ne dzai tiridza. Zvoda credit twice. Eh, and. Yaende. Ari kuri? Ya ari kuri. Apina. Ye. Dovi, Dovi, Dovi. I'm talking about last week. Andika? Yeah. Dovi, Dovi, Dovi. Doza, Doza, Doza. Munhu ndata ane chimiro chakaita sei. Dara. Ana unyanya kusimba here? Wazvana kanyanya kusimba anosi akasimira. Ari nepakati nepakati ndara. Tebi yenge chaiyo. Tebi yenge ndara. Yangu chacha. Yenge chacha ndara. Ndakambo kuratidzwa. Chinzwa munzwa. Nimbuda ikuti vegeti. Andika. Ngaonere baba. Yeah. Open the sport. Awandu karubuda chana karubuda msana wakadifa moda. Tuange ningirini. Chi yando che pinyo. Mamire naka pezira. Mamuno janeri. Ye eka. Dara. Si bebe. Si bebe. Mukandida namchi. Mukandida namchi darok. Ndo wakse. Kuri kuta singe ndi kutsopora so. Mugu wakuchi ho. I'm going to go to the house. Nai mandui. Vesira kuranyanya kukora. Kukora. Imi moti imi mune condition ya mwi nai. Moda kutoisa ma condition. Zvakatanga rini izvo. Sorry pacho. Chingopinda itiye. Iyo haugone ndinongoni miso vesira kuchete sanda pinombo. Machete mune rest chete rest. Kana musinga pe kana musinga penki makamedza benzi chete. Kwenda. Mazvinzi. Makakwana 6 5 10 zvakakwana. Moda kubata. Ah, baba ini kai. Iwe. Ina kuti ndamura kwa mondaro iwi. Muna rota dzakoma sei ni mumwe wakafakara. Kuti ange ka bhora kai kano kanona rume wakasimba yakando kandora mberi awo. Ah ah. Ndo zvandiri kuzvisa. Ah ah. Eh beggars not a choose. Aiwa, auti samura kwa mondaro. Borose re basketball. Ah ah. Pinda ya kuti. Ah ah. Ah, mire. Na disina show yekuti munhu achidzi mai. But take guard. Ndibatise gadziko. Muna kubata musati mapi. Ha? Ndibatise gadziko to. Izvozvo ndozvani. Ah! Ndara imika. Imi. Wadaita wajona. Yonaita gadziko rakava marau dai sokuti ndingirini chimbe gorofu kudayo. Ah, hakuna mukadzi akadaro. Dovi. Dovi na ndodza. Ah, ndisiye. Ndisiye. Hasopinda mama ako. Ndokusungisa ne police. Don't ever touch me. Andika. Eh. Izi not. Ah, chingombera. Zvazvo ndisenda. Baba kanyava ka. Vachandi koniwo. Ndivisema kana zvino zvinda bakwesa kundakakoka ndichikoka ma feelings angu kuti vai vago ndiita shira iro kwa baba. Hakuna mukadzi akadai. Rumurume iwe. Rumurume iwe. Auti tidzwisane bana. Mira. Mudhara. Ochimana. Ndivisepano. Ndivisepano. Ndabata ndi dzakava. Ah. Ochimana bana chumba. Bana chumba. Poko dza. Damn it. What's my feelings? Ndara. Asi munokazi. Murume. Sa murume. Murume. Chimurume. Chimurume. Ati. Ati. Chisa kumendo. Pedu.